Mangwanani akanaka muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwese kwamungava muri kuma TV mana enyika tadzoka zvekare nemamwe ma messages regedzai tibatapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviko chitupa changu. Iniwo ndiri mukadzi uye zvekare ndine makore 22 years ekuberekwa. My name is Tasha and this is how this other guy, this Mbinga, tried to destroy my life. Apo paakandimanikidza kuti ndinge ndichipfeka dress iro rainge riri reblue but it was soaked in real blood. Ndakamuziva through Instagram. He is a big Mbinga muSenton. Motikari dzake dzose mukoma, even though achigara permanently muSouth Africa, motikari dzake dzose dzine number plates ekuZimbabwe. He DM'd me achiti, I like your vibe, can we have dinner? Ndikati imi baba mundikwanire kungondiona pa social media mava kutoda kutoti tinge tichenda out for a dinner, ndinokuzivai here. But he kept on pressing me, akabva anditi ainge achida kunditengera airtime. Ndikati okay, let us try and see. Ndokubva ndamuti ndainge ndichida kuti ange achinditengera airtime ye 2000 akaseka akati kwete handingakutengeri airtime yakawanda kudaro, I would rather send you iri mari. Ndikati tumidzirai katione mari yacho. Ndainge ndichitotaura naye rough because ndaingofungidzira kuti maybe it was one of those accounts dzekuti munhu anenge achinodownloada ma pictures online, kana adownloada ma pictures then obva achizoma uploada pa profile pake achiita sekunge ma assets anenge ari ake. I had met several guys like that and I did not want to be taken for a ride again. So paakandiratidza kuti zvechokwadi ane mari akabva ati handichakutumidziri iri 2k, ndichakutumidzira iri 5k, but hazviite kuti ndikutumidzire 5k ne e-wallet nekuti inoramba. Ndava kukutumidzira 2 then another 1k different using different banks, zvinoita here? Ndikati okay, no problem. Ndainge nditori pabasa panguva yacho iyoyo. Ndikatiudza murungu kuti ndainge ndichida kuenda kunobata track iro randainge ndichida kubatisa zvinhu zvandainge ndichida kuti zvinge zvichizoenda kuZim. Then ndikabva ndachizoenda kumall ndikanotora mari. I finally believed him. Pandakaona mari ichitobuda ndikati saka this guy ane mari, kungonditumidzira 5k akanditi there is more, kana ukabvuma kuenda out neni then you are going to get more money. Ndikabva ndati okay, it's fine. Handina kunge ndakaziva kuti munhu wandainge ndava kuda kudanana naye munhu akatoromba zvake anouraya vanhu. We then went out. It was the first time really to go out on such an expensive date. The wine, it was so expensive. Wine yacho yenge itori nerimwe zita rekutoti anditogonekana kutopronounce the name of that wine. It was French wine, good looking restaurant, and the vibes, it was so nice. The first red flag, he then told me kuti ainge achida kuti tinge tichita bonde on that very same night. Tichiti takatogara mu restaurant imomo and it was not even romantic. Akatongoti tichipedza kudya hande tinoita bonde. I was like shocked. Ndikati this guy, the way that he spoke with me, zveneka urafu mukati, he was like rude. I ignored it. Ndikango simukawo paakati chande. Even though we had not finished our meal, akatongodeidza waitress akatongouya akabhadhara, akapa that woman a tip ye 2k. Sezvo ndainge ndaona kuti apa pane mari ndinokwanisa kudya, ndikabva ndaramba ndakanyarara even though ainge angotaura neni zvine chirafu mukati. We then got into his vehicle and then we arrived at his place. The mansion, it was so beautiful. Patakasvika pamba pake ndakaona kuti zvechokwadi ainge ari munhu ainge aine mari uye zvekare painge pakapakwa motikari dzakawanda
akazondipinza mumba in the lounge area. It was normal. He then took me into another room. Muroom umo maakazondipinza mainge muine maglass kumadziro, kwainge kwakazara maglass but ainge ari a black see-through mirrors. Uye zvekare akaramba kuti ndinge ndichibatidza light patakapinda mainge muri murima. Pandakati ndichida kuti ndinge ndichibatidza light because I was scared, ndichida kuona kuti chiko chainge chichipenya penya. Izvo ainge ari maglass iwawo black iwo awo ari kumadziro. Pandakada kuti ndinge ndichibatidza light akabva anditi no, you are overstepping your boundaries. Akati light richabakarega. Then kuceiling ndo pandakabva ndachizoona kuti kwainge kuine tuma LED lights twemacolors akasiyana siyana twainge twava kutanga kubaka zvishoma nezvishoma. And then I saw kuti nechepakati peroom painge paine mattress yainge iripo, yainge iri ye red mattress iyoyo. This type of a mattress, it's like those mattresses that you find muma gym kana kuti munoitwa ma exercises like boxing kana kuti wrestling. Ndo mattress yandakaona yainge irimo. It was not a normal mattress, yainge itori nechitende pamusoro. Chitende chacho ndo chainge chiri red. Akabva ati ndimo umoma ainge achida kuti tinge tichizo have sex. Ndo matauriro aakaita. Ndakaramba ndakanyarara because zvainge zvava kutoitika ipapo hana yangu yainge yava kutorova, uye zvekare ndainge ndava kunzwa ndichipera simba. It was like pane zvaakaisa mu wine glass apo patainge tichiri ku restaurant, because soon after we had been served food ndakatanga kunzwa mudumbu mangu muchirwadza, and then ndikabva ndachizoenda ku bathroom. Pandakange ndava kudzoka ndakaona kuti ainge akabata glass rangu rainge riine wine ndokubva arigadzika pasi. Akati kwandiri he was just tasting the wine, yet iyewo ainge aine yake wine ainge asati atombotesta. So I was feeling really dizzy and feeling so tired. Ndokubva ndatotanga kutokurura zvipfeko zvangu because all of a sudden ndainge ndava kutonzwa kutoda bonde riri serious, not zvezvia zviri normal, as if ndainge ndanwa mapiritsi aya anonzi maviagra evanhu vanenge vachida kuita bonde rinenge riri serious. Ndakabva ndatomubata ndikati uri kundinonokera, uya tiite bonde in this room. Akati mira wakadaro ndokubva achizobuda muroom omwe matainge tiri. Munhu uyo mukoma, even though I slept at his house, akandirambidza kupinda mubedroom make. Akaenda kubedroom kwake ndokubva achizodzoka ainge akabata bag. It was a satchel, but satchel iroro rainge riri rekudhara rakasviba. Ndokubva achizoburitsa dress. Paakaburitsa dress, paakatanga kuvhura bhegi achiburitsa dress, ndakatanga kunzwa kunhuhwa ropa. Ndikamubvunza kuti naiwe, ko uri kunzwa kuti pane ropa riri kunhuhwa here rinoita sekunge riri fresh? Akangonditarisa akaseka zvake. Paakatanga kuburitsa dress iroro mubag, what shocked me mukomana she was that ndakaona kuti bag imomo dress raainge achiburitsa rainge rakazara neropa, ende rainge richitochururuka ropa. Akabva achizovhara bhegi akabuda naro, asi dress akangorisiya riri pachimetress rakazara neropa kudaro. Paakadzoka mukoma ndainge ndava kutochema ndichitya. Ndakamubvunza kuti ko what was going on. Akabva ati relax baby, I am not a serial killer, you are safe with me. Ndainge ndava kutya, but akangotanga kungofuridzira mumhepo. Ainge andifuratira by then. Akati kana uchifungidzira kuti ndiri kuda kukukuvadza, let me turn my back on you. Kana uchida you can harm me, I'm not a serial killer ini. But akatanga kufuridzira mumhepo, akandifuratira kudaro. Achifuridzira mumhepo kudaro ndakatanga kupera simba. Ndokubva ndangonzwa voice rakati kwandiri nechirungu, put on this dress.
but to tell you mukoma munhu wandakanzwa achitaura ainge aine accent kuita kunge muSouth African paakati put on this dress. Voice remukadzi uyo ainge achitaura neni rainge riine kakushungurudzika mukati. Somehow at that time I understood kuti mukadzi iyeye uyo ainge achitaura neni achindiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichipfeka dress iroro kana ndainge ndaramba kuzoripfeka ainge achizoramba achizoshungurudzwa. It's like I felt it in my heart. Ndakabva ndachizotora dress iye murume wandainge ndiinaye ainge achiti you have to wait, you want money right, you want your life to change, pfeka dress. But achitaura neni aitaura neni achiita zvekuzevesera. So then pandakati ndaripfeka dress akabva ati kwandiri, wow, you look so sexy in that dress. Apa ndainge ndazara neropa because dress racho raitoita zvekubuda ropa. Apa rairema dress iroro pandakazoripfeka, but it looked just like a normal dress except for the blood pandainge ndisati ndaripfeka. Akabva achizotanga kundibata akati ngatimboita romance. Paakati ngatiite romance akabva atondiradzika pachimetress. Mushure mekunge andiradzika pachimetress ichocho mukoma akatanga kunanzva dress asingananzve ini, aitonanzva dress. Haana kumbogara akandibata kana zamu kana chidya kana chii, aingobata dress achiita sekunge ari kuita romance nedress. After that ndipo pandakazonzwa ava kupinda mandiri, ava kurara neni. Ndakati ndapedza kurara naye murume uyu akabva achizondipa mari yakati kwandiri ainge asingadi kuti ndinge ndichizoiverenga. That very same night akati unozoiverenga mangwana, ndokubva tarara. Ndakabatwa nehope mukoma, even though zvinhu izvi zvainge zvaitika zvainge zvisiri normal zvekuti vanhu vazhinji vanokwanisa kubvunza kuti kosei usina kutiza. But panguva iyoyo ameno zvandainge ndava kungonzwa as if ndainge ndisisiri munhu ari normal, ndakangozvipa zvivindi zvekuti achagondiitei because zvaatoita izvo zvizvi zvitori zvihombe kutodarika kana kutondiuraya. Mangwana acho makuseni pandakamuka, to my surprise ndainge ndakaradzikwa pacouch, iye ainge akatorara pasi asi ainge asina kufuka. Ndokubva ndamuka, ndakati ndichingomuka ndopandakaona kuti ndainge ndatospoila couch because ndainge ndatova kuma periods. Iyo akabva amuka akabva ati kwandiri, no, do not even worry, it is normal, don't even feel embarrassed. Akabva ati handi unogeza. We then started walking, headed for his bedroom because ndiko kwa ainge achida kuti ndinge ndichigeza. But tava kuda kusvika kubedroom kwake akangochinja moyo akati no, there is no need yekuti ungochipinda mubedroom mangu. Akatanga kuseka. Then ndokubva ati chishandisa this bathroom rinoshandiswa nemaguest. Pandakapindamo mukoma I was surprised because ndakatoona kutoti tabu yainge yatozara nemvura uye zvekare zvekugezesa zvainge zvatoiswa pasaidi netabu. Ndikati kasi wanga watogadzirira nechekare here? Akangoseka, haana kundipindura, akangonditarisa ndokubva atanga kugeza. Akati pindawo mubath tinge tichigeza tose. Ndikati but I am on my periods. Akati hazvina kana basa, handiti takarara tose here nezuro. We then bathed together. Akabva ati mari yainge akandipa ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizoivhura chienvelope chacho chainge akandipa achiti mune mari mukati. Akati unozovhura kana wava kumba kwako. Ndikati kwaari, what if kana kuri kunzi you have robbed me, hamuna kana chinhu? Akati oh, since you think kuti hamuna mari, I want to open that kana tapedza kugeza. Then ndokubva tachizoti tava kubuda, ndipo paakabva achizoti kwandiri ndipe envelope. Ndokubva ndamupa envelope iyo yainge akandipa the previous night. Akaivhura ndokubva andiratidza akati munei. Ndakashamisika mukoma, ndaitofungidzira kuti
mainge muine mari shoma angori marands, ndakabva ndaona kuti mainge muine US dollars. At that time handina kunge ndakaziva kuti mari iyoyo yainge iri mari. Haana kuda kuiverenga, akabva andipa akanditi vhara envelope yako tisati tabuda gate udzosere mubhegi. Ndokubva anditi ndinge ndichizoivhara, ndikaivhara ndokubva ndachizoisa mubhegi. Ndakazoti ndasvika kumba, I then discovered kuti mainge muine 5,000 US dollars. Akazondisendera message akati, do not tell anyone, kana uchida you can go home and you can start a business. Mari yainge yakawanda, nekamari kandainge ndiinako mukoma, ndakabva ndachizokumbira Murungu kuti ange achindipa 1 week yekuti ndinge ndichimboenda kumba. Ipapo ndainge ndisisina kana basa, nebasa ndichizvudza kuti kana ndikangosvika kumba nemari yandiinayo ndikatora kana 2,000 ndikadeposita stand, imwe 2,000 ndoita mamwe madevelopments pamusha pevabereki vangu 1,000 ndobva ndatanga business zvangu zvatoita. Ndakazoti ndasvika kumba zvandainge ndakati ndainge ndichida kuita ndakazviita. Chekutanga ndakatenga stand, then ndokubva ndachizopa mai vangu imwe mari. Chandakangokwanisa kuita pamari iyoyo imombe idzo dzakatengwa, mombe 2 namai. Stand yandakabhadhara mukoma, it is a long story. Ndatenga mastand awo ainge ava kutotorerwa vanhu, handina kunge ndakaziva kuti ndo mistake yandainge ndaita. Ka 1,000 kaya ako kandainge ndakaisa paside ndichiti ndichatanga business zvekudzoka kuSouth Africa no more. Ndakazohoda ndichiita zvekutengesa, but chandakabuda nacho hapana. 2 months down the line ndakatoona kutoti mari hapasisina. Ndokuzotaura neMurungu akati it's okay, unokwanisa kudzoka. Akandiudza kuti ainge afanisa kutsvaka munhu wemapeace job. Ndikadzoka pari zvino ndiri pabasa. Ndakazotanga kurwara zvisingaite ndiri kuZimbabwe, ndainge ndisingarwari, but ndakati ndichingodzoka kunoku kuSouth ndakatanga kuona munhu uyo ainge akamira kumashure kwangu. Ndaiti kunyange ndichishanda zviya ndiri ndega masikati ndiri mumba, ndaiona munhu anenge akamira kumashure kwangu, chakaita kunge chimumvuri chichinditevera, uye zvekare ndainge ndichinzwa mafootsteps kuti pane munhu uyo ari kumashure kwangu ari kufamba achinditevera pandinenge ndichiita mabasa pamba. Every night ndaigara ndichirota ndakapfeka that very same dress iro rainge rakazara neropa. Dzimwe nguva ndaikwanisa kuzongomuka ndotoona kutoti ndatospoila bed, ndinenge ndaenda kumaperiod. Ndakaita nguva yakareba mukoma ndichingorota hope idzodzo ndichirwara. Ndakatomboita nhumbu, even though ndainge ndisina murume wandainge ndichidana naye aivako zvake, but tainge tatova almost 3 months tisingachazivi kuonana because ndainge ndichirwara. Ndakazoti ndamuka ndichinzwa kuti ndiri kuda kurutsa, ndokubva ndachizonotenga preg test. Ndikatoona kutoti ndainge ndiine pamuviri. Chakandichamisa mukoma ndechekuti pandakazoenda kuclinic ndichida kunyatsokuziva kuti what happened, nhumbu vakatadza kuiona nescan. Ndokubva vachizoita mablood test. Results akazouya a couple of days after that, vakabva vati ndainge ndiine pamuviri. Zvakandishamisa mukoma because nhumbu iyoyo kana kuri kunzi yakabata, which means kuti ndakangobatira pamuviri pasina murume wandainge ndarara naye. Ndozvakaitika ipapo, asi nhumbu iyoyo yakazongonyangarika. Ndakazodzokera zvekare kwaprivate ndichida kuona kuti ndainge ndichiri nepamuviri here. It was as if I was never pregnant, no bleeding, no what. Ndainge ndichinzwa kurwadziwa muchibereko mangu, ndozvimwe zvakakonzeresa kuti ndinge ndichizoenda kuchipatara kuti vange vachiona kuti chii chainge chichiitika, kuti apa une pamuviri, apa uri kunzwa chibereko chichirwadza. Zvese izvi zvichiitika, murume iyeye haana kumbomira kutaura neni, aitotaura neni, asi ndaizoti kana ndikati Trevor, not his real name, ndikuda kuti ndinge ndichikuona pane zvimwe zviri kuitika kwandiri zvandisiri kunzwisisa, aingoavoida
mibvunzo iyoyo yandaimubvunza kuti asi sei ndava kungogara ndichienda kumaperiod, sei ndabatira pamuviri but ndisina murume wandiri kurara naye. He would avoid me. Aiti kana kuri kunzi kana tichitaura dzimwe nyaya dzisiri idzodzo, ende dzimwe nguva ndaitonzwa kuti patinenge tichitaura paya kana ndikamubvunza mibvunzo iri serious aita sekunge anofuridzira mufoni, ndobva ndatokanganwa. Obva andibvunza kuti baby wanga uchida kuti kudii, ndaibva ndatokanganwa. Akazoti kwandiri ainge achida kuti tinge tichienda kuDubai, ainge ava kuda kundipa soft life because I had gone through a lot. Akati let us go to Dubai timbonodya mari baby. Ndakaramba ndikati no Trevor, tsvaka hako umwe munhu. Mukoma kubva zuva iroro kana munhu akauya kwandiri especially through social media, pane vamwe baba futi avo vakatombotaura neni ku TikTok vachindiudza kuti vainge vandifarira after vaona mavideos nemapictures angu, vakati you are so nice, I want to be with you. Ndakangova ignore but ndakatombomhanya ndikaenda kuprofile kwavo ndikaona kuti munhu ane mari. Sezvavainge vakandiudza ndakaona kuti vainge vachirevesa, vainge vachitaura chokwadi. Vakati kwandiri baby ndine mhuri, I am a married man but ndine mari yakawanda. Ndakati ndaenda kuprofile kwavo zvechokwadi mukoma ndakaona kuti munhu ane mhuri, he is married and vane vana vavo vose vakandiudza kuti vari kuGermany, ndevechikuru and vane dzimba munomu muSouth Africa. But ndakangonzwa moyo wangu uchiti no, ndikati this is Trevor part 2, that is loading. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu zvakangoma hazvo vedu we strange things indeed they do happen in this world. Hanzi takasangana ku Instagram kana uine mbinga iyo yawakambosanganawo nayo pa social media then mukazodanana ukazoshandiswa pamhiko dzeurombwa, you can come to my inbox and you can share with us your own a side of the story. Zvakangoma hazvo vedu we. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchiposta nyaya yangu makavigo uchitupa changu. Ndakamira pano even though I am only aged 24 but ndakatomirira dzinza rose. Ndini ndega mukoma, ndine dzakakwana. My siblings angu ose vanotorwara nepfungwa including my cousins. Tine imwe cousin sister yedu uyo watiri kutotsvaga ari ku Canada. Ndichazokupai zita rake. The last that we heard from her is that ainge achichema achiti she is struggling with addiction and she wanted to return back home and we don't know if she is still alive or if she is dead. Nekuti vamwe veukama but vekusaidi rekwaamai vakatombotibetsera kuti vange vachimutsvaka but they could not find her, so they were thinking kuti maybe she is just homeless. The last pictures that we saw of her mukoma zvaipisa tsitsi. She was staying in a park ne vamwewo avo vari addicted kuma drugs, so na iyowo zvekare she is my blood relative. She is also suffering from mweya wengozi. Zvakaitika mukoma ndezvekudai tainge tina vamwe bankuru vedu avo vainge vaine imba yavo kuBorodale. Bankuru ava mukoma nashi vakabva vachizotanga kudanana namaid. Vakati vadanana namaid akabva achizoita pamuviri ndokubva achizourawa naamai guru. Maid uyu ainge ari nherera mushure mekunge hanzi hama dzatogara pasi. Izvi zvakaitwa nevanhu vakuru, vakati sezvo ainge ari nherera apa ainge aine pamuviri, amai guru vaida kuti nhumbu yacho inge ichibviswa, asi hanzi vanhu vakuru vemumhuri vakagara navo pasi vakati iye maid ainge achazotsvakirwa imba kwekuti ange achigara because as a family titori vanhu vane mari and all of us we are wealthy. Tingori nelucky rekungoita mari even though
tiri kunetswa nemweya wengozi. Saka zvinonzi vamwe bamunini gotwe remumhuri umo makaberekerwa baba vangu, hanzi vakabva vachizoti ivo nemukadzi wavo vainge vachazotengera maid imba so that pasazonyanya kuita mashoko. Saka akazoti atengerwa imba amai guru, ndipo pavakabva vachizoti kwete vainge vasingachadi kuti ange achienda kunogara samwe, ndokubva achizongowanikwa akafa. Saka akati afa kudaro ndokubva tachizongomuviga semhuri, sezvo ainge ari munhu ainge asina hama. Kumuviga kwatakaita mukoma ndokutokanganisa hanzi kwatakaita pachivanhu, sezvo yainge isiri hama yedu, takamuviga pasina hama yake Yeropa. Watova mweya wengozi kauyu ndiwo uri kunetsa mudzinza. Saka maproblems akazotanga after 3 years mushure mekunge musikana iyeye afa avigwa. Baba vangu ivo vainge vari musoja, vakadzoka kumba vava kutopenga ameno kuti chichakaitika, but vainge vachitaura zvimwe zvisinganzwisisiki, but zvimwe zvavaitaura vaiti vakaona munhu uyo akauya kwavari akavabaya mumusoro mavo nepeni, ndokutotanga kutopenga kwavakaita. Baba vangu kupenga kwavaiita mukoma zvainge zvichita sekunge zviri fani kune umwe munhu, but kwatiri zvaitotirwadza. Baba vangu vainotenga mabhuku, vaikwanisa kutenga macounter book kana 20 vobva vatanga kunyora page by page mukoma, vachidzokorora zita ravo nesurname nemutupo, zita ragogo amai vavo nesurname nemutupo, zita rababa vavo zvekare nesurname nemutupo. Vairamba vachingodzokorora apa vachinyora mukoma. Musafungidzira kuti vainyora zviya zvekungobharangizha, vainyatsokunyora zvakanaka. Pamwe pacho vaitoshandisa stencil vachitonyora kusvika counter book rapera vachingodzokorora. Baba vangu vakazofa maoko avo azvimba because pane imwe nguva apo pazvakaizoita serious vaitenga kana 50 macounter book, vaimapedza kumanyora within 1 day. Vakasvika pakuzvimba maoko nekuda kwekuramba vachingonyora chete, even though vainge vari munhu aishandisa ruoko rwekuright, but vainge vava kukwanisa kunyora neruoko rwekuleft. Vaiti kana vaneta kuleft vonyora nekuright kuzosvika vachizofa. Pari zvino status mukoma yakamira sekudai: ndini ndega ndangosara ndiri normal, ndini ndega ndakakwanisa kuroorwa, uye zvekare ndine mwana wangu 1. Chazondiunza pano, murume wangu anomira neni shame, but murume wangu iye anoitawo mibato yemaoko, even though tiri vanhu vane mari, but anogara achingochema achiti ndaneta nekuramba ndichingochengetwa nehama dzemukadzi, ndikuda kuti ndinge ndichizvimiririrawo ndiri ndega. Murume wangu anogadzira mishini, but since last year haana kana 1 mushini waakambotengesa. Anoita kugadzira mishini yemagetsi inogadzira zvitina, but akapedzera kutengesa mushini since last year. Ndo nyaya yandiunzawo pano on behalf of the family mukoma. Tiri kutsvakawo muprofita anokwanisa kutibatsira. If you know a person who can assist us mukoma, I can give you something. Kana mukakwanisa kutiwanira munhu anokwanisa kutidarikidzira dambudziko iri ratakatarisana naro semhuri paguva ramaid, kunyangwe takaisa tombstone, but tombstone iroro rinotombopota richishayika. Maid uyu akavigirwa mumusha medu, ende dzimwe nguva guva rake rinongokaruka ratoita churu, tombstone rinenge ranyangarika. Asi kana mukazodarika neko zvekare munozotoona patova netombstone pakatoiswa maruva anenge atori fresh. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, asi kana kuri kunziwo munobetsera munokwanisa kuya kuinbox, then tobva taona kuti vahanzvadzi vedu ava vangabatsirikana sei.
ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Ndichaposta zvekare kuchannel yedu kana manga muchiiziva inonzi Zim Confessions backup, zvekare nekuchannel yedu iya yechakafukidza dzimba matenga. You can also go and check out some of the confessions dzinenge dziriko ikoko. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.